Now, go. Takataka mboita oranya ino zapera. Saka ndro gotu ndaida kumira naye wacho mudada. Ndotangira papi kuti mari. Ngati ndakanga ndoda apa au onini muriziwe munda wali baba. Ya, ini ndinirombo shandisa mundio. Muriziwe munda uri kupi muriziwe munda chacho. Muriziwe munda uri John. Chimedzero mwayo kumirira nyaya yacho. Uruziya ere muriziwe munda wawo kuti wakatengeserwa pasi pake ndizvo. Panoda verification yekuziva kuti hapasiri pake ere uyu. Nekuti kana yakatengeserwa achizwi ngepake munhuwo. Awa ndo akuya achiti hapasiri pake. Saka parudiwe kuti pazikanwe kuzwi ngepani, panga panani, tina headman, tina sabhuku muno. Toziya kuti zvinhu izvozvo zvakaizwa zviri muprotocol here kana kuti zvirudiwe kuti zvinatsokutozoongororeswa. Azvitinetsi mani. Ndoda kutanga kubvunza. Area yacho mudhara une Mazda ye nini ngokwa chipipi ndiani pendura ndiani ndisekuru vairima apa pane madhonga apa ai mama cabbage maonyeni chichi yanditi ndoda kuya futi yepamberi apa ndandine delayed baonguru anga ne munda wawo waitangirwa futi nechepamberi pacho apa chakadaro ndaida kuchinasa uchibvunza manje papagara papana sabhuku na headman atone minda akazirima ime anditi ndopendaenda kuya kubvunza kwemuri headman kuti panhu aya place yanhu aya nzvimbo yanhu aya munoiziya ere kuti yakamira sei uye nematengesera akaita yakamira sei because tingaramba tichiramba tichido kunetseka but imimi anhu anonga ari paground munonga muri ndingati minda iyoyo ndinoiziva uri kunetsa pavari kunetsa navo. Minda iyoyo ndeyekwaChingwekwe. Mazwire endakaiita taibvunzisa. VaChingwekwe vari pano ndinofunga vangataura zvavanoziva neminda yacho iyoyo haiziri yekwaMaronde. Nevanhu vepaarea vanga varipo ana mbuya mukondomi zvetakaita isu pazuva revazopa ava munda iwoyoyo. Munhu akanga achiziva akanga pevakapiwa vekwaMaronde kuti vashandise munda ndibaba munini Benji taruona. Saka takati ava vavakupa neminda ndikati handiuyiko nekuti sabhuku haanga asikakwanisi kuti angasvika pachiitiko ichocho. Ndikati ndoda baba munini Benji kuti vauye. Tikavadaidza Angirai ane mukonyo. Kuti titorine T-Max tikamutipinda mukatongo atorine mhosva yake isati yatombotongwa ba. Gladys anoda kuya kugara apa. Ndakamuti auye Gladys ngorimo. Takamuti ngauye agara apa. Tipedze nyaya ine isazotaudza futi mubanu. Uya. Akauya nditambudzai. Tambudzai ndauya. Uzinye takamboita Gladys ngorimo. Tambudzai ndauye. Takaita nyaya ikapera mama. Maronde ndiani zitendere ndiko you see, then vauya tambudzai was there. Nabaunini Benji anga aripo. Tikaratidzana maboundary ava vakataurwa kuti maimboshandise munda ndibaba munini Benji. Takange tiripo pakapiwani atete ekwaMaronde. Takange tiripo vakanzi vamboshandise munda. Saka vekwaChingwekwe muri kuzwa vakuti vakuda chi munda wavo. Munda ukaitwa handed over kune vekwaChingwekwe ndiripo. Kochizobva ava vaitira nedhiri ravo rekupana munda manje. But vanga vane zvinhu zvanga zviri mumunda vakanzi aiwa ngavamboshandisa kupupura zvinhu zvavo asi vasazosimemo futi. Tikabvumirana nyaya ikapera. But ndakushamisika yakunoku. And ndavadedza kuti vauye. Ndakange ndatodaidza bauni Benji ndikati bauni Benji
nyaya yakumuka kunoku uyai kunoku ndikavanyorere masamoni avo vakaramba kuti atitori masamoni iwayo ndikati zvakanaka but ndakushamisika vakunoku vakude kuti munda ndewavo vachingweko vacho vari pano vanozoti minda ndeyavo sabhukwa atete ndiwo wanga kambozi atete chimborimaiwo neazukuru edu azukuru edu yomboona wape kudini pekutangira hino kwauchipetudza muminda dziya ana sekuru aya manje isusu tisu ana chingwekwe ana mwandihamba tisu ana mushaya nembeu yeshe kwauchiti paya ndo kwakuuya pechimirawo futi awo auya amira apa pasi unoziva neno uchitanga uchitaurawo nyaya papa kuti amweni anhu azwawo ari kusero tingati payatakatangira kutore munda uyu pakanga paite kukakawadzana kwaazukuru aya nambuya mukondomi mbuya maita mbuya maita akauye kwetiri akati ndauya todotogadzirisana mugano pamunda wenyu uri kurima azukuru ekwamaronde adarikidze chi mugano uye kumunda wangu tikati isusu hatikwanisi kwende koaona tiri tega ngekuti nyaya takatombotaura headman tichadoti mutidaidzirewo abhenji tariona ngoti minda yedu taakudini taakuida for sure takatorona mbuya maitai tikaende kwaheadman tikataure nyaya yedu headman for sure akatidaidzira baba munini bhenji baba bhenji akauya ndaida kumbokatawo bishana ipo anhu ekwamarondi zviri kuzi hanzi tauya pamunda wedu ende munda weduwo tauya kudaro neuyo kwamaoninu kwachingweko hazi tauya kumunda wedu wetakambomuti mbofana mweishandisa atete ende kubudikidza kwazvo tanga titori nemunhu wetatoda kutotengesera akatotengesa kare kapo ndozvinesa akapa munhu toti wakapa munhu kutaura lendi isisu mai vedu vechiuya muno vechiramba ndoda kuibatanidza nyaya yenyu neyabva kutongwa panapa pano umwe murume wanga ari apa waito pamunda pangu inini apa mai ake akarambwa kwakuendeswawo pasekuru woda kutokaka tende pasekuru paya uyozi pasekuru paya apa ukwanisiba kuti udini ukake tende yayo kana kuti ukaka tende kaka kuti ugare panapa padiwa kuzi utenge pako panoti pako iwewe ndo senzi yacho tipo kana mwekwanisa kushandisa musoro kaere shandisa musoro ipapapo onini ndoni mpofana nyimwe imboidzeya apa takati mai vabve kwamarondo vakapinde mumusha wekwatariono pamusha pavo pevanoberekwa vasvikapo vakasvika baba vavo vachivapenywa Stephen sekura Stephen vakati mwanangu gara apa ndo pendinokuti ugare naana ako ana ekwamaronde naana ekwaseyapera tichopuwe pekugara tapedza ana sekuru benjana ndonya kuti dzinga mai futi kuti ngabva atidi zvabuya mumuzi muno kuti mai chabuya mwana chabuya ndokudzingwa mai ndokupepesheka ndokubva vamboheya po gara zimondi apo padhuze nambuya zimurai vochodzingwapo zvikazi atidi right then mai ndokuenda kwasabhuku baba Renard vaingepo ndokusvika ndokuti baba andina pekugara pamba apo ndadzingwa stendi yanga ini pani matsi pani ndau parumunisa pacho pani chiripo munda ndiwo uri kunetsa asi ndiri kutaure kwezvakabva kuti kupfuwa kwetakaita handiti mapuwirwo etakaita takapuwa ndibaba Renard sabhuku waingepo nguva yacho iyo yaRenard mukondomi ndo vakati petinogara hakera mai akati zvakanaka tikati inondozorima pari akati kushokoya kusikashadi yanhu kune ndau dziriyo ndokuchozwi ino kumatoro kuyai kumai akakoreketesa nyamashi kudai hakuna vaide kurimeyo ngenyaya yeshoko ana mai aiti nataita wanyagara varima vaitooneka kuchechi kuti taakwenda hatichauyi tozouya tabvisa magwere tine 41 years techirima ipapo pamunda panapa mai vakafa 2016 hapana wakauya achiti pamunda pedu sekuru benja aingepo sabhuku aingepo ana sekuru mchende chitauri kuti minda yedu tinoida tikavapa nachirandu kwerudzapo siteni takavapa vakanga varekete zvichemo zvavo pasiya 2016 saka kunyuka koite iyi aiwa
aticha hivyo. Alright. Chinyuka chonyuka nyamashi. Pakadaidzwe ava ndichabudi headman kusaidire kwenyewo sandova minda aitwa hayo yaiti Joseph tode minda dzedu anochora headman pano anga ari pere hapo gokonyira Ndidaire ipapo. Wakadaidze munhu wemukadzi arume aripo. Musha unozwi watadzaere. Alright. Headman masamani mungapana nei? Ndakadaidza ngirei. Ndikadaidza Gladys. Ndikadaidza Tambudzai. Akauya nditambudzai. Baba aya masamani. Uchozouya uyo ndiye wakazouya. Kutaura kuti uyai kuno kumugano. Takatubvunza mira. Tambudzai tina kubvunza ere ukati Gladys ire Chipinge. Ini kwakaita sekuru akauya akati uri kudiwa hambai kumundi ndozvaakaitaura redu tiri pamwana makuseni aya aitorwara akati ndiri kuenda kuchipinga koteswa bhipi yako bhipi yakaita sei yakakwirisa saka dai andimirira kuzoenda masikati aya akati andimiriri waende kuchipatara ngekuti isusu tiri kuita sei ndiri kutomukareva indakanazo ndakakona kuti ndidareka kuti indakaka ndiri ndega ende zvemiri ndakaka ndisingazvizivi akasaka akati zvaita akati inogumira apa izogumira apa. Pane takagadzirise boundary nere kwaMukondomi. Pane zvendazwa hapo mutora zvakanaka. Kuzwa kuti pabude muromo kuti 40 years. Handiti aya chirema pa. Saka toti pa 40 years dzese dzidzi. Pane zvaimbotaurika ere kana zvazotanga izvozvo after 40 years. Baba zvinobvunza. Ndiro yapa. Ndikuti apane zvakambotaurika ere pa 40 years. Apana. Kana kuti zvazotanga izvozvo. Apana. Kundobvunzawo. Saka ndiri kuti apana chakabvunzwa. Imini ndakaroorwawo achina ndani makore ndiri mai ana Tambudzai akaroorwa pamuchadzi ndichoroorwa minda dzeshe ndichotaridzirwa taigurirana nekwaMukondomi dera taigurirana nekwaMuchero dzairimwa ndiyatete anyamhamba ndiwairima ngemombe irima ngemombe ini ndichombozwi ndiyana Mukondomi tairimwe dzasi kwaari atete anyamhamba ichizorekera kuchirima atete anyamaronde kwamuchizouya kubva kwamuchadzi ndipo kuchitange kurime munda wekwachingwekwe asi dzanga dzakafumbirwa ndiana baba muneni Bhenji ndiwairima ana mai arima minda dziyai ndeindorima waatete mbuya Mukondomi ndikati atete anyamaronde ndigurirewo pekuti ndirime ondigurire panorima atete anyagwara oti rima apa ondinyima atete ndode kurimawo madhumbe ondigurire panorima atete anyagwara oti rima apa atete munoziva kuti apa pemuri kurima pasinde nemhatso yawo pane kachimvura karipo panoteere rodhi ngepedu ndingarimawo matoro iwaone kuti papera ere echindinyima atete indochindoramba ndeindorime pendaindorima apa ndechindoramba ndeirima apa saka apa takatizoti kuna mwari waMubhenji taakuchide minda tode kudino tode kushandisa mwari waMubhenji uchitouya utigadzirisa Nekuti kunyeperana atidi batingafa nhima. Paro panenge pane makore akawanda 40 years. Handi kutamba batisikane zvikude kufurana zvezvo kuti 40 years munhu achizosimudza musoro izvozvi. Panenge paine nyaya anenge agori hangu nokuti hani basi. Pane nyaya kuti after 40 years munhu azosimudze musoro.